Yambiro yandinoda kupa kumhuri yeZimbabwe kunyanya kune vechisikana vanodanana nevarume vevanhu. Munhu anoba anomboba here achionekwa? Unoba wakawanda. Ukaonekwa rava jeri. Saka musaganze kuti ndindadiwa chaizvo. Iwewo hauna kudii? Nekuti kuti nditaure kuti vanhu vacharega kuita zvechipfambi, ah, kunyepa. Asi munhu ane mudzimai wake respecta imba yemunhu, uye musaparadze dzimba dzine vana, nekuti isusu vematare tine takutarisa vana. Musaparadze dzimba dzevaridzi. Kana wadiwawo edza mai kuzvitsvagirawo, kana akafirwa, kana akarambwa, kana akarambana, akaramba kuti kana wakuda zvemusha pane mumwe apa pane makuva. Iyo iyambiro yandiri kupa kune chii? Handisi kukurudzira hangu kuti itai chipfambi, asi ndiri kuti chinoitika. Kana ndikakuti musaite, chinotoitika. Asi respectanai, respecta pawaona paine mumwe, kodzero yake kuva ipapo. Kazhinji kazhinji. Uye rurimi rwako urwu ngarutetepese mashoko, nokuti iwe uchandiudza mashoko anondiuraya, ndichaita zvandinoita. Tetepesai mashoko chete. Ndingangoti Chenai kudanana kwakaita nemurume munhu ka hakusiriko kwamuurayisa, nekuti dai asina mashoko asina kusvika pakufa. Saka ndodzidzisawo mhuri yeZimbabwe kuti musatipewo basa rakaoma kudaro, munopera mese kufa, nekuti ini hapana pandicharegera kuita basa, nekuti ndichatarisa vana indi ndichaisa runyoka zvekuti uyaone, kwete irworwo chete, aiwa. Mabva mauya panyaya yandandida kutovhunza, gogo. Vanhu vachitoona kudai, muchibva mavadzidzisa vachikuzivai zvakare kuti iko kunombori nemarudzi mangani Yowe. imimi amunogona Mama. sagogo Mamoyo? Ini handisiri ndinogona basa iri. Ndizvozvo. Mhondoro iri pandiri ndo inoita basa iri. Ndizvozvo. Saka nhamba yemarudzi haizikanwi, Aizikanwa. nekuti sekuru vanoti chauri kunzwa kuda pamwoyo wako kuti munhu akutadzira aite imhepo ka vanoita izvozvo, zvinofamba chupuka vanotoita sekuru. Saka mhando dzerinyoka, ah, imwe inogona kutouya izvozvi ndakagara pano, ndotoirota ndakagara pano zvoto. Saka handigone kudziverenga. Uye hadzifanani. Kana rudzi rumwe, kune rudzi rumwe raunototaura kuti urwu hariite izvi, ita izvi. Asi musafarire kungoroyana, gadzirisai unhu. Ndizvozvo. Kumhuri iyi munogona kunge mune yambiro yamunoda kuvaudzawo Inini vazive kumhuri nevanhu vanozvidza matare. Kumhuri iyi yambiro yandinoda kuvapa, yandingati ndo yambiro yakakosha, ngavadzidze kuisa musoro pamwe chete pazvinhu zvavo zvese zvavanoita, havasvike pamatambudziko akakura kudai. Ngavadzidze kuti chinhu chakakosha chakakosha, achife chakarega kudii kukosha. Vakaisa musoro pai pamwe chete, pamwe vasaite makakatadzwana, nekuti tiri kutaura kuti dambudziko riri mumba mawe, mangwana futi riri kudzoka futi pa Kumba imomo. Tiri kudzoka futi muchindibvunza futi mibvunzo iyi mangwana futi. Asi ngavadzidze, iri rudzidziso, iyambiro, ndiri kuvaruma nzeve kuti isai musoro pai pamwe chete. Pamwe chete. Nhau inhau, haasi mahumbwe. Ndizvozvo. Ndakambovataurira. Kuiwo matare aya anoda kunzwisiswawo sei nevazukuru venyu nevamwe vanhu vakateerera izvezvo? Matare ndo upenyu hwemunhu. Chinhu chinonzi munhu, kunyange unonamata kupi, kunyange kupi, kunyange kupi, kana uchingonzi munhu uri wematare. Munhu wese ane dzinza ndewematare. Saka kurudziro yandinopa ndeyekuti hakuna munamato yaunonamata usina kukudza dzinza rako, ndo munamato yacho iyoyo. Saka matare aya, kana kunzi matare, hakusi kunzi anzi waputa bute. Aa, ndodzidzisa nyika kuti kana wateera matare, waziva zvauri kuita, waziva kwawakabva. Saka ndokurudziro yandinovapa, vasafunge kuti kumatare kunourayiwa vanhu. Kana kuti kunorombwa. Kune gwara reupenyu kumatare. Ndokwatinofundiswa hunhu nekuti chinonzi hunhu munhu. Munhu ndo hunhu hwacho. Pasina hunhu hapana munhu. Saka kana usati wane hunhu zvoreva kuti matare hausati wadii wamaziva. Ungagone kupfeka mucheka eretso upfeke mucheka yakadii usina hunhu hausi wematare. Zvimwe chandakuona gogo chanda kungotaura vanogona kunge vakashora mhumhu vasingazivi kuti vanoshanda ndivari pamuri kwete imi. Ah, mumhu mwana ane mwana ane 4 years anosvikirwa sekusvikirwa kwandakaita ndine 4 years. Matare ndakaatakura ndine 12 years kutanga kunzi ambuya. Izvozvi ndototi ndachembera nematare. Saka ane mudzimuwo yakapata anotiza nekuona mumhu nokuona chimiro. Ane midzimu yakasimba inomusundira kunopona. Ini ndakatakura sekuru Mondoro yevaira moyo vana Zuruvi ndo vandakatakura. Saka midzimu haisarudze pekugara, inogara pamushoriwa. Iye anoshorwa nevanhu iyeye ndiye muridzi wemudzimu, anozvidza kuti ndini. Panenge patori nendereka, muridzi wemudzimu anoshorwa. Ukasashorwa hausi hauna kutakura chipo chinoera. Saka ndinodzidzisa vazukuru kuti paunoona kuti apa ndapashora apa ndo kana vakataura vakati Jesu akauya ari pabenzi, vamwe vakaramba kumupa mvura, asi ndiye akanga ari Jesu. Saka izvi zvemhumhu izvi zvazukuru izvi hazvina mhaka izvi. Aiwa, vari kuzvinzwa vazukuru venyu muchembere. Ndinoziva kuti panoitika chiitiko chakaita sechakaitika kuna Chenai, miromo inowanda nevamwe vanotaura nepasiripo, asi ndinovimba mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa, vari kuzvinzwira uyezve vadzidza chimwe chidzidzo kubva pahurukuro ino iyi yataita iyi. Chienda mberi, hameno mune mashoko amuri kuda kutaura here pachiitiko ichi nezvimwe zvinogona kunge zviri pakati pemwoyo wenyu? Haa, pachiitiko chaChenai ichi chinorwadza mubereki wese akabereka mwana. Hazvireve kuti ini handisi kurwadziwa, ndiri kutorwadziwa, ndiri kutogumbukira vakamuregerera, ndiri kutorwadziwawo nokuti neniwo ndine chii, ndine vana, uye vana vanogona kutongoshaishawo. Zviri pamwoyo zviri kutondirwadzawo, asi handaina ndandisinawo maitiro nokuti ndiri kutungamirirwa neiwo zvinonditungamirira zvacho. Asi kufa kwemunhu, munhu ndewaMwari, kufa kwemunhu kunongorwadza. Nenguva pfupi yararama Chenai, Chenai anga ari mwana mudiki, tatichitarisirawo upenyu, kana nevabereki vake vanga vachitarisirawo zvakadi, uye Chenai ane vana, saka zvinotorwadza nekuti ane zvivana zvidoko zviri zvadii zvasiya. Saka kana uri munhu ane ropa wese zvotokurwadzawo. Nyika ingataure kuti mbuya vakaoma mwoyo, hazvina shanduko inochinja dare rino kana kundichinja inini, hazvina. Asi ndingati zvinotorwadza, ndo zvinhu zvandingakwanise kutaura kuti a mashoko iwayo. Mubereki wese akabereka achagarawo nemwana wake pasi achimupawo chenjedzo kuti mwanangu, upenyu hwakadai. Vanoonawo vaitawo mhanza yekuonawo nhau iyi, vanoonawo vachataurawo nevana vani wavo. A mwana anonzwa anongonzwa, asinganzwe wadii? Hazvida kuti vana vese vanotinzwa, vana vemazuva ano havana. Asi ukambozamawo kugarawo naye pasi, nekuti zvinhu izvi zviri kutoitika. Mbuya Mamoyo vacho vachine makore mashoma, vachine akawanda ekutoita runyoka rwacho, saka zvakaoma. Ndizvozvo muchembere, ende ndinovimba vanhu vari kuzvinzwa ende vari ku Nemhaka yekuti ka handite runyoka cheteka, tiri vematare, tine zvimwe zvakakosha kudarika runyoka zvatinoita. Maybe mubva mangotora mukana uno kubva mataura zvimwe zvamunobatsira, muchembere. Tinobatsira zvakawanda, sekutaura kwandamboita kuti pano paMhondoro, Mhondoro inogadzira midzimu, matare emisha chaiwo tinoita pano, matare emisha. Kana nditaura matare emisha, nditaura matare edzimba. Edzimba aya ndo madiki acho aya ekudedza vadiwa aya nekugadzira misha, ndo matare madiki. Matare atinokoshesa matare emusha. Andimo mbavha dzikabi dzikaba tinongonatsa mbavha. Haisi mbavha yekuba chete property kana kubi mbavha, kune mbavha dzino Dzinouya usiku, varoyi chaivo. Mhondoro ndozvo dzakamirira imbavha dziya idzi. Varoyi vanouya pamba usiku imbavha. Takatomirira izvozvo. Kuyananisa musha, kubvisa ngozi mumusha. Vana vazhinji havasi kuroorwa kuti vazoda varume vanhu uku. Havasi kuroorwa nekuti vakadzi vezvikwambo. Tinotobvisa mweya yacho yezvikwambo kuti uwanewo wako. Tinoita zvakawanda. Matenda ehurwere munyama. Tiri kuswera musango muchichera mushonga. Denda chairo matenda, makomarara. Vakadzi vemazuva ano kutadza kubereka vana nekuda kwemafire kwe, kwe chaiyo mudumbu. Zvese izvozvo tinoita. Saka dare rino handina kumirira nyoka chete. Idare reupenyu kana panhu pachinzi pamatare. Pamatare kureva inzwi raunganidza zviro zvizhinji. Pakurapwa vanhu matambudziko akasiyana siyana. Zvekuzobirwa, zvekuzodii, zvese izvo tinoita. Kana benzi chairo munouya nemwana anopenga, pamwe apengeswa nengozi, tinofanira kumurapa kuti apore, kungobvisa ngozi ipi yonoripwa kwainoda kudii, kwainoda kuripwa. Anditi matare chinhu chinoyananisa madzinza, sekuparadzika kwakaita madzinza saizvozvi tiripo pakuyananisa madzinza. Midzimu iyi, mwana anoturikirwa nemudzimu, morapa mudzimu musha, moti ingozi, moti anenge anopenga mwana, nokuti pamwe mwana anenge akaita sagogo Mamoyo, imoti haa uyu mwana uyu aa, fambai munzwe. Tinogadzira midzimu, tichibikira midzimu mabira, tichibikira mashavi, mashavi euvhimi. Hakuna musha usina muvhimi, hakuna musha usina shavi reuvhimi. Mwana wega wega ane shavi reuvhimi. Kutsikirirwa ikoko kuti masango asavhurike, tinozarura masango. Mushavi wako ende anokushavira, haikona wagogo Mamoyo. Aa, mushavi wako iyo anongochenurwa, wopinda musango oshava. Hazvinei kuti unoita basa rei kana ripi neripi rese, asi munhu anotungamidza mushavi. Saka tinoita zvakawanda. Ndiri kuzvinzwa gogo, ende vazukuru venyu vakatarisa pachivhitivhiti chino vari kuzvinzwa. Aiwa, yanga iri nguva yakanaka gogo, majekesa nyaya dzanga dzichinetsa. Isusu tinenge tichida kufambira kuti vanhu vazive kuti zvakafamba sei. Ndinotenda nenguva yamatipa, tinotenda nekuti nekutsanangura zviri kuitika nenyaya iyi yaChenai. Uyezve ndinoziva kuti vakawanda vane matambudziko akafanana neiyayo mudzimba, ndinoziva kuti vachaziva kuti ndinototendawo kuti mada kuziva chokwadi, nekuti mafunga funga ka hamubude chokwadi, munobuda chokwadi nekunyepa, asi ndototendawo ipapo. Vakanaka gogo.